muri pano nasiri pano pakufaka pano chiremba vari pano makauya pano chii changa chichinetsa kuti mugo mugotsvaka kana muguda kuzira nezvipano pano saka kuti muona nachiremba ineni ndinonzi Lloyd muyere ndoya pana pa ndichiita zvinodhaka kuputa mutoriro mbanje asi ndakabatsirwa nechiremba Tenzi Maikoro ndakasiya zvese zvinodhaka ezvinozvi ndatona matanda amusondozi wemudzimuno tinotenda chiremba munhu akakubatsirai zvamunovazakuzadike zvinezvi matova munhu akaona kuti akutona mata ndochikuru ichokwadi ichocho saka tinotenda chiremba ndiri kuzvihwirai nii vanhu vachipupura imakazvinyarirwa vanhu vachipupura zvavari kuitirwa nokuti muri kutobatsiravo muri kusapotawo purogiramu yehurumende mazuva magirazi yekuti vari kutiwo vana vasaita zvemadrugs nokuti mukudhakwa mune umbavha mune zvakawanda macrimes anonzo mhosva dzinoparwa imomo madrugs anosaka ya saka oma tinotenda kuti nemo makasangana chiremba makatenda zvinhu zvikaita makasiyawo madrugs mapfeka ngoti vakuzivawo kukosha kwamwari nekukosha kwatenzi maiko ndinotenda chiremba vakandinyurura mumadhaka nekuti ndanga ndaparara izvinozvi ndakutotarisikawo ndatsukira zvikuyaakutsukira ndazviona kaaatoita mukoma mukoma tinoda kuti mutaure zita renyu uye vakauya pano dambudziko renyu ranga rirei zivisai mhuri yezimbabwe ini mhuri yezimbabwe ndinoitwa simba rashe ndakauya pana papaba magirazi parusaka paifiridzaka ndakanga ndiri mukomana wemadrugs ndanda kutambura kuzvisiya zvemadrugs indaikuta mutoriro mbanje ese madrugs ayaya ndinoaziva asi pandakauya panapa ndakabatsirwa nemweya mutsvene ndakakwanisa kuzvisiya ngoma iko zvino izvi ndava kutonamata ndakapfeka ngoto ndatova musondosi wemweya mutsvene saka upenyu hwenyu munoona shanduko yawo zvakadini kubva zvamukasiya madrugs aiwa inini pandakasiya madrugs upenyu hwangu hwashanduka ndakutokwanisa kuronga nemhuri yangu mumba ndakukwanisawo nyange vabereki vangu vautondiinspektawo vanga vakutonditi icho asi ko zvine zvaaiwa vakutondionawo semunhu saka mashoko amungada kusiya kuvamwe vanoita zvemutoriro nekutichi aiwa mashoko anongada kusiyira kune vavo vanoita zvemadrugs ndiri kuti huyai kuna Tenzi Maikoro huyai parusaka panofanira kuba magirazi muponese muzvisiye nekuti izvi kana uri wega hazvisiyike indakapinda mazviri ndozviziva saka huyai musangane nemweya mutsvene muponeswe nyange mevabereki vane vana vari kuita zvemadrugs huyai musangana naTenzi Maikoro vanokubatsirai munozovani kunofara kupembera sezvandakuita aiwa tinotenda tinotenda mwari aiwa tinotenda mwari